kuchaka mwana. Haizi huku yakaverera zimbwa yakafa. Amen. Ndizvo. Kuti mufundisi ava ngavauye panapa vaitore mwana nekuti pane bako riri apa mufundisi pane pawakavhara nematombo parikunzwa wakavhara nematombo saka pamwe wakavhara mukomana arimo mubako handi muri kuzviona saka musi wakanaya mvura mvura yakauya yakanaya ivo vanga vakarara tiri kuDamafalls phase 5 Uko kwakashaikwa mukomana anonzi Takunda, mushure mekunge vauya pachechi pavainamatira. Usiku pakanaya mvura zhinji, vaona mvura ichinaya vakafunga kuenda kumba. Umwe wavo achibva ayeredzwa, nanhasi haasati awanikwa. Vagari vemusha wakapoteredza Damafalls nemuDamafalls, vari kuuya mazuva ose, vachigara pano vane chivimbo chokuti, zvichida achawanikwa kana kuti, Mutumbi wake uchawanikwa. Mukomana ane 22 years ainzi Takunda. Vanga vari pa vaifasta vari pa church. Saka ivo vakati tiri fasta tiri kupi tiri ku church vachigara pa church. Saka vamwe vese vesangano vanga vari vaifasta vari kumba ivo vaita zvokurara pa church. Saka musi wakanaya mvura mvura yakauya yakanaya. Ivo vanga vakarara. Sapa vakaona kuti mvura yada kuyeredza church. Ndopa vakabva vamuka. Ndobva vaona kuti mvura yaita sei yazara. Ndobva mumwe akabva atora magumbezi vati handekupi handekumba. Saka taimu yavaida kubuda vachida kuyambuka apa. Wokutanga wacho mukomana akayambuka. Abva rohwa nemvura yabva nomukanda padombo iyo. Paakanokandwa padombo ndopa akabva bataka muti vaita sei vaenda kuti akwanise kuyambuka. Mumwe wacho. Ava kandwa muchechi anonzi Arthur akakandwa muchechi nemvura uyu wokuzoeredzwa uyu aka time yaka angakabata kambudzi kanga inako ndobva atoeredzwa vakomana ivanga vakati mutarisa achienda nekambudzi kake saka angari manheru nerimo vakwana vana vakangoona mukomana achita sei achienda asi kuzozoti aenda papa havana zvakaita sei zvavakazoziva uyu angari kumhiri kuyu ndopa akabva enda kumba kunodza apostle kuti mukomana aita sei aeredzwa ndobva va apostle matikofu dzimazvisiku ndobva vauya ndobva vatouya bvavati akomana chii mukomana vatanga kutsanangura ndokuenda kwakaita chi mukomana uyu anga ari muchechi ndobva muti chiramba uri ikoko usaita sei usayambuke asi akazoita akinaro akazoita sei akazoyambuka siku ndokuzoenda kumba kwakaita kusena achizofuma mukomana nasvikana nhasi vazhinji vari kutambudzika Nekuti mazuva awanda Takunda kana kuti mutumbi wake usati wawanikwa. Sikuchaka mwana. Haizi huku yakaverera zimbwa yakafa. Amen. Ndizvo. Ndizvo. Tatiri kuda chishuviro ndekuti mufundisi ngavauye pabako apa. Vabvise matombo vakatsindira apa. Takunda abude ndozvatiri kuda chete. Chikumbiro mhuri yeZimbabwe. Kuti kana kuina anogona kubetsera uya tibetsere udambudziko riri kurwadza. Uye veruzhinji vakutya kupota vachiuya kuno nekuti veukama hwacho futi havasi kuuya kuzotsvaga munhu. Saka zvinhu zvakukatyamadza kuti zvinotora pari chimirizika kuno veukama hakuna. Tinotaura tete yekukanya here. Hakuna mwana. Kana zvichibvira ka chipewa mauna sangoma mahombe. Amunokwanisa mwoziva ruzhinji rweZimbabwe. Muti batiro nechitiko chiroma mudamafosi. Chikurwadziwa. Kana pana anokwanisa kuuya vachibatiro kutsvaga mwana uyu. Kune vanoziva nasangoma ngavaiva. Vamwewo ndoo vari kutaura zvekuti pane fungidziro yokuti angangova akatorwa nenjusu. Uye vanoita zvechivanhu vari kuuya kuzoedza kubatsira. Kashaya ipapo. Kazvizve manjudzi zveshuwa njudzi inohwanza. Kana ichihwanza kudaro but inobudiza haigari nechinhu chakaora. Kutochemawo kune vanobatsira vai. Nekuti hatichaziva kuti zvii zviri kuitika. Vamwe vari kuti mwana akatorwa nenjusu. Saka takuda kuziva vanobatsira vauye vatudze kuti mwana akatorwa nenjusu zveshuwa here kana kuti imvura. Tane confusion ano shitane shondo tichitsvaga mwana tisikumuwana pakauya pakanzi chi pamwe mwana aenda nenjuzu handitika pakanzi pachitwa chivanhu pakakandwa wine zveshona handiripo wine ma biscuits ma sweets pakatwa chivanhu asi mwana hana kuita sei mwana hana kuuya handiri mukona tinoti zvokwatwa chivanhu mwana anobuda asi chichiwani chikai
varikutira ndipo vanokwanisa napo kumwari mwana asikuita sei hasikwanika pasi futi mufundisi vaiti vanhu vechivanhu havasikuvada handi muri kuona vakati handiteerere zvinhu zvechivanhu izvi saka nhasi isu tida kuti mufundisi vachiita zvemwari zvachona zvavadaita zvechechito mwana abuda nekuti isu nhasi tagarira kumwana kuti aite sei mwana abuda iming'angawo kuseni akauya akati ehe achiwo ndokwanisa kubatsira chichi achiti anzi sunga hembe dzake panenge pamira hembe dzi ndo pane chii pane mwana hembe dzebva dzaibva dzaeredzwa bva dzaibva dzamirapo asi dzakazopfuurira bva dzaenda kudhembo saka tichazovatiwo ng'anga yekuti pamwe mwana achibuda ata 5 years here hatichaziva kuti bhosi akabva hanazodzoka futi akabva atotiza apauye ng'anga chaidzinogona kuda ng'anga chaidzo chaidzapa nami kudo ng'anga chaidzo dzinotibatsira kuti mwana abuda aneta seve ndina mutondirwadza mukomana webhosi ndomuziva anga akanyarira zvokuti mukomana anondirwadza ndaiwiriranai nyange vana vangu chevawiriranai saka ndinorwadziwa dzinorwadziwa zvokuti nemukomana hamunhu angari akanyarara zvokuti zvangu kuti ababa vake ino zvakaita mwana iyezvo vataura vati pakavakirwa kereke iyi hapaiti zvachose hapaiti mwanyekuta parwizi tione zvinozoitika mani hazvizobuda zvakanaka chechi haifaafanira kunyoreswa chechi dzavo kune vamwe kune machechi ari mugwara uku ndokwangu ri kuononzi kupupitwa nepupiti yamufundisi yapasta iyo ndiyo yanoti hanzi yanga iri auta yavenge 12 disciples yavagadzira yatombenge yadonha mamwe matumba ari pamusoro vatomadzosera futi nhasi matumba ari pamusoro then vamwe venhu vechechi vese vangu vakagarapo vakatarisawo ndopange pari pachechi pau then kunoku seri uno patikisati kwatiri kunoku ndokwangu ri kustori kwaigara zvekuchechi kunogara macheya zvokumatarisa kuseri kwangu pane kune macheya kwakatorongedzwa macheya saka pana apa ndopapari pachechi pau mufundisi chechi inoitirwa pachitsuwa here chechi haitirwe pachitsuwa unofanira kutsvaga kuita chechi saka unoratidza kuti mufundisi vangu vane masacrifice avo kudhara vazhinji vashora uye kupomera pasta kuti vane chekuita nekushayika kwatakunda siri patikasvika panapa ndakaona mufundisi wakapfeka hembe yemwana inini vanhu vachingotaura kumusoro kwese vachingoti mufundisi revabvisa chi hembe yemwana asi ndakazovaendera nati mufundisi imigari mabvisa hembe yemwana handiri mukuona saka chiri kunetsa ndechekuti mufundisi vaitira kuti ini nemwana tinopfekedzana handiri muri kuona saka hatisi kuziva kuti mufundisi masacrifice avo here pamwana yekuti vange vakatsipika mwana here kana kuti chii asi chatiri kuchemera ndechekuti mufundisi ngavai vapinde pabako apo vabudise mwana pabako rwakatsindira nematombo ndo chichemero chatiri kuita chete nokuti isusu mwana tiuziva kuti mwana aripo kana mwana asiri apa ari kumba kwavo handi mukuzviona saka iyo mufundisi nezuro wakatsvagwa mufundisi havana kuwanika handi muri kuona kwakauyawo vamwe vanhu kakauyawo vaida kutiona mufundisi mufundisi vakarapa asi pakati hanzi pangamba nemunhu aidongora ndipahwindo kuratidza kuti mufundisi varimo vava kunyara nyaya dzavo dzavaita sei dzavakaita isusu chichemo cheduka ndo chatiri kuda kuti mufundisi ngavaye vatipe mwana muzuva ranhasi mufundisi akasvikirwa pakasvikirwa munhu akabva aita sei mufundisi akapinda nyoka ikabuda nemupurwa ipapapa vanhu vakatozviona vanhu vakatozviona akatirambidza munhu aida kutotora mwana akati bvaipo akarambidza vanhu ndandidi vanhu pano mufundisi akarambidza munhu musasvika pano handidi zvechi vanhu pano mwana achazobuda nenguva yamwari yangu ini ndada kuti mwana abude namufundisi chinhu chiri kutinetsa ndechekuti pasta ari kupinda apa nditi apinda apa pari kunzi pane bako riripo ende pasta ari kunzi ari kuti ndindakapavhara saka isi tinoda kuti pasta atudzwa kuti akapavhara rini achipavhara pasta uyu ndokumalau ane methodi dzekupinda ibababa munongoziva munhu ane zvaakaita anoziva zvaakaita iyene ndiyauraisa mwana uyu bhosi mwana uyu angaine mapowers kumudarika ende aitoshandira achitodarika mapowers bhosi iye aiti kana pasta oshandiraka obata moko uyu oisa wake pamusoro wemwana we pamusoro kuti mapowers akaita sei emwana iye atora mapowers emwana saka iye ndiyatora mapowers emwana bhosi mwana angaine mapowers kumudarika aitoprofita ndiyaishandira pachechi apa kudarika zvaari kuita saka iye akaona kuti mwana mashandira rinaka anawana mapasi ndobva afunga dhiri rake rekuti ene mogara muchitsanya muri pachechi pa mazuva akati zuva rekupedzisira kuti mwana apedze kusanya kwake ndobva ida sei ndobva atowa nemvura saka iye pasi atoziva kuti mwana ndiye akanai nezvinhu zvake zvaakaita atoriko charasi kumba kwake ka ndiye anhu akatambura kutsvaga neri kutsvaga mwana mwana akamushaya iye achingoti achidzinga vanhu ndiyane mwana tingatambura zvimwe zvese mwana ari mako baba vemwana uyu naamai vemwana uyu vakatoiswa mudende napasta kutaura kuno havana kana chavari kufunga kana kuita sei vanhu vezimbabwe mwana wese uchimuona mwana wako vedu wepindirai vanhu vevaka havana kana chavari kugona kufunga kana kuita sei ndokumbirawo vanhu vezimbabwe ka batsire vabereki ava muchingomuonei semwana wenyu
Vabereka vakava avachagona kufunga vanongoti chakatarwa napasa vongoti hongu ngosi. Hongu ngosi. Chese chatarwa chese vanongoti aiwa maita mambo wangu. Avana kana chavachagona kana kuita. Ndokumbira kuti nyika yeZimbabwe ka ibatsire ipindire pachiitiko ichi. Chingomira kuona kunge imindi mabereke mwana uyu. Zviti. Kuti chemo chedu ka sevanhu vatukurwadziwa nekumukomana takunda uyu. Saka chatukuchemera isusu ka ndechekuti mufundisi ndo arikuzova masacrifice akaita nemwana uyu. Saka ngavo vaburitse mwana uyu ezvavasiya vatsvaira tsvaira pachechi zvavari kuita. Isusu tiri kurwadziwa ndiri ka. Iyo vari kutiza pana chechi yavo iri kumboya chimbotikana imbonamato iti tione kuti mwana ari kupi. Saka chikumbiro chedu chatiri kuda chizvi ndechekuti mufundisi ava ngavauye panapa vaitore mwana nekuti pane bako riri apa mufundisi. Panipo wakavhara nematombo parikunzwa wakavhara nematombo saka pamwe wakavhara mukomana ari mumbako mhandi muri kuzviona saka isu tiri kutsvaga mukomana ari mumbako mufundisi ndiri kuzva pane munhu saka mufundisi dai vauya ka vanyurura mwana vanhu vandiri kuona ndivanhu vemasvikiro ndo vari kuuya vashinji muri kurevera imimi kuti apostle muridzi wechechi hapana pari kumbouya vonewe gungano raina matwa nemwana uyu kuti vaye kuzona mata handizivi hangu pangu kana vachiuya manheru handizivi ndi 12 disciples ipapa pandopaitwa mari chegumi zvese zvaingoisirwa ipapa saka tizoti wota inonzi 12 disciples atizoti 12 disciples pane chii pane nyoka here kana pane chii ipapa ndopainzi pane mablessings ese vanhu vakaisa mari ipapa munhu aita richibhaka atizoti pakamira se ipapa madhopa 12 disciples mufundisi gaya atara chokwadi nokuti tiri kutotya nazvo saka totofunga kuda kutopukanya 12 disciples yamufundisi tione kuti pasi apa pane chii pachechi pawanda kokwawo papa ine big sign vanhu vaiuya vachifugama vachiisa mari apa padomba vachisiya ndo pasta ndo vaiziva kutora mari yacho mukomana vabereka ndikandi kudze amai vemukomana uyu vanobva kumadziva vakatostroke vari kuitika zvese zvavanenge vasipa vanenge vari kuumba wako vakandotorwa napasta nemota kumadziva havatofambi vatoriwo kuumba izvozvo saka pari kuitika zvese zvemwana wavo ivo havapo vanenge vari kuumba havafambi pane pavachaburuzi kuno kuyera havafambi handimukona saka mari yacho vanewana kuti apa vada kurapwawo vakutoomesera baba vemwana uyu vakutoomesera baba vemwana uyu baba vacho vanyoro ndipastawo baba vacho vanyoro zvavo zvangu estini media yakazvionera pamhino sefodya njodzi iripo panoyambukwa nevanhu uye nevana vechikoro tirwadza ndechekuti isusu vana vedu vazhinji vanoyambuka naipapapa vachienda kuzvikoro isusu vabereki nyange tikauya tichida kuti tipidze vana vedu tinosadza kuti tivayambuke vazhinji vakati vanoyambuka nechipaipi zvakaita zvekurara nedumbu mune Zimbabwe nyatsopatarisa imone zvakaita vanorara nedumbu vachikrosa krosa svika kwavagumira paipi wana voyambuka voenda kuchikoro mhuri yezimbabwe tinokumbirawo rubatsiro kunoku ndoti chemo chatinacho kunwa kuta semonerikuwa kuzara kwazvakaita hatizozivi kuti ramangwana kunotorwa vanhu vangana vanowanikwa here kana kuti havawanikwa ndo chichemo chatinacho kuti tikwanisewo kubatsirwa tarisei mone baba vakuru chavari kuyambuka vachisvika matombo mwana ari ecd achaiva anogona kuyambuka here mhuri yezimbabwe tinokumbirawo rubatsiro dai matibatsirawo mhuri yezimbabwe musi wai wakaitsvagwa mukomana uyu vanhu vachitsvaga sasuku kune vanhu 2 vakayeredzwa musi wacho same day mukadzi nemurume ndidzi mukadzi nemurume vakayeredzwa asi mukadzi ainzi anga akabereka mwana here saka iyo vakawanika zvazvo kuti vakawanika kuuyu wedu uyu si asiri kuwanika ava vakawanika kana tokayeredzwa same day usiku wanikwa asi vakawanika kuzasi kudemuko vari pamusoro pemvura uyu wedu uyu shazvo kuti seti suku munoona apa